Mnangagwa Atumba Papfumo Achiridza Ngoma. Right, Zimbabwe. Iva ndi general chiwenga vakatanga zvinhu izvi zvekuti hanzi wagara pademo, wagara pabvumo iyoyo apa uri kuridza ngoma nedemo. Muri paona. So Zimbabwe, let's really get into this and see the situation right now from all angles, because information knows what super now about what is happening in Zimbabwe. So toda kuona zvishwa kuti Mnangagwa Atumba Papfumo here akagarira pfumo here mukomana, right? Zimbabwe, who right now wants Cape 3 to go through? Vanhu vari kuita mari inotyisa ne-proximity to President Mnangagwa and Mnangagwa himself and his family members, of course. So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe, military yanguri yataura apa. Hatisi kutaura kuti zvaizvokunzi kwanzi hai ma-retired generals maybe vanonge kuti vakatoretire vagere kudzimba dzavo, but although these guys vakagara kumafarms avo kwavari vachiita sei, remember chinonzi military loyalty yavanayo with the guys vavakashanda navo active, vari active right now, active service. Vaiziva kuti this is our general for 10, for 20, for 30 years, you understand? They still command that loyalty, right? From there, besides, remember, basa remasoja ndere kutarisa zvinhu zvinoenderana nesecurity yenyika handimupabata. So kumasoja, kumagenerals etc, destabilization chagara chiri chinhu chavanodhila nacho. So situation yakaita seiyi yatiri kunoona muzimbabwe right now yekupusha Cape 3 yekuda kucreata chikingdom muzimbabwe, it's a situation inokonzeresa destabilization yekuti masoja ndo zvinhu zvavanodhila nazvo. So inzwai munhu, iko zvino izvi mukati memilitary, according to retired general Winston Sigauke Mapranga, mukati memilitary madistributor mapamphlets akanyogwa iwo zvinhu zvakafanana nekuti kwanzi General Papfumo Walter Papfumo vanova iwo mukuru weZNA, he's being given ma-warnings against turning against military principles, and against military principles dzekuti military cannot be involved in politics, and also military hamunga receive ma-bribes, hamunga piwi. Pari kunzi tasaimoneka pane photo rakatogwa mumota yaGeneral Papfumo rine envelope yaitaridza kuranganyogwa yaitaridza tine ma-US dollars anosvika hanzi 300,000, and so when you look at that you can see kuti vanhu vari kuongorora vana Papfumo, they are people who actually are active and in service and have state resources to get even that close to Papfumo. Remember, Papfumo muya zuro, vanhu vakaiswa zura, even vana general matatu vanhu vakaiswa zura, you understand? But they are at the top of the military as of right now. Mnangagwa, maybe he thinks they are loyal to him, maybe they are loyal to him, but it seems like even if they are, a lot of guys vari pazasi apa havasi kuda zvecorruption, havasi kuda kalifestyle kavari kuona kari kuraramwa nembinga dzichipachura ma-hundreds of thousands, ma-millions pamichato, dzichiita competition yekubvisa mari, hanzi asina kusimbatiza. And so ukazobva watasa zvinhu zvakadaro, ndo paunoona kuti Cape 3 harisi kuzobudirira, ende Mnangagwa akagara pabvumo and ari kuridza ngoma, ende chingoma chakuririsa, ende apa ari kuchiridza nesanhu, sanhu robvora, chiri kubvoka chingoma ichi. So this is the situation in Zimbabwe right now. This is the situation, ndo zvinhu zviri kuitika, and tine information yatakudza in our other report kuti VP Chiwenga vari kuzoadressa in a private meeting achitaura nemamwe magenerals avo on what is going to happen nenyaya yemasoja 65 aya atambotaura nezvavo. So ndino yenyu super, stay tuned, thank you for watching, peace.